Haleluya! Mweya waShe watendera kuti imimi hama dzangu nhasi tisangane pano kuti tiudzane zvokupinda mushe hwaMwari kana tiudzane zvinodiwa naShe iye akatisika panyika. Rugare. Haleluya! Zvisiri zvavanhu kana zvisiri zvavaprofita kana zvisiri sezvinozikanwa kana kunyange zviri zvemari hazvisiri zvotaunganira rugare. Haleluya! Haleluya! Kana kunaka kwadzimai wako kuti wakanaka sei. Rugare. Hazvisiri zvataita sei? Rugare. Mumwe nemumwe atounganira shoko rani? Rugare. Haleluya, haleluya. Saka iroro shoko riro tinofanira kutaura mashoko atinenge tapiwa naShe kuti timataure tikuudze kuti Ishe vari kuti zvakati. Rugare. Haleluya, haleluya. Ngokuti watadza kuteerera Ishe vachitaura hameno kuti iwe uda kuita sei. Uda kumhanyira here kunonyengeterera kana kuti uda kuteerera Ishe vachitaura. Rugare. Haleluya. Haleluya. Shuwa ishoko razvokwadi hama dzangu rataunganira. Riri kutaurwa kunani? Riri kutaurwa kunani? Rugare. Kuna John, riri kutaurwa kuna Johani. Rugare. Pa 1 verse. Ina hainetsi. Kuti John 1 pahwani rugare rugare hariruya rire hariruya ipapo pari kutaurwa shoko rakanaka hama dzangu dzekuti wakazviteerera unonyatsa kuona kuti aiwa kunamata tinofanira kunge tiri takasimba rugare hama dzangu pane chakavanzika chikuru chiri papa rugare iyo tanga waverenga soro shoko Takavhura basa Johani 1 yes soro shoko shoko rakava nyama rugare amen shoko ramwari rakava chi rugare shoko ramwari rakava nyama ipapa ndo pane nharo pamwe chete nemamosremu rugare hariruya ah, rugare shoko ramwari rakava nyama zvichiratidza kuti ndiye mwari wacho Pamwe pakati pedu ipapo pane vamwe futi anogona kutoita nharo kakavara uchiti ukaenda kudenga uchazoona Mwari ari apa, mwanakomana ari apa, mweya mutsvene ari a rugare. Uchiti ana Mwari vangani? Rugare. Uchisvika kune zvigaro zvingani? Rugare. Rugare. Harirere. Uchitadza kubatisisa kuti Mwari mumwe chete. Yes. Chigaro chimwe chete. Rugare. Haleluya. Saka zvaMwari manje ipapo ndopanozouya nharo kana kuti ndopanozouya kukakavara ndopanozouya mibvunzo mizhinji ndopanozouya kutaika kwavazhinji. Rugare. Haleluya. Haleluya. Zviri pachena wani ende zviri kutaura pachena wani kuti shoko pakutanga rakanga riri kuna Mwari. Pakutanga ndiani? Andi anoti ndini Alfa naOmega, kuchireva kuti ndini kutanga nokuguma. Hamuna kunzwa here achinzi kunze kwake hakuna chimwe chakaitwa nekuti ndiye Mwari wacho wokutanga. Saka munoramba sei kuti Jesu ndiMwari? Rugare. Wakamboona Mwari achibereka munhu asiri Mwari? Rugare. Ati munhu munhu anobereka munhu. Mwari anobereka chi? Rugare. Saka unoramba sei kuti Jesu ndiMwari? Rugare. Haleluya. Haleluya. Nokuti chechi unotoonera kutopatsanuka nenhau yekuti Jesu ndiMwari. Unoona mumwe vanogona kuita machechi maviri kana matatu. Rugare. Rugare. Haleluya. Iwe verenga 3:16 kuti inoti chii? Tsamba pana 1 Timoteo 3 musoro shoko Yes. vabata vatungamiri vekereke Yes. 16 verse Yes. hakuna ungaramba kuti chakavanzika chekunamata Hakuna chikuru kwazvo. anoramba kuti chakavanzika ichi chikuru kwazvo chokunamata. Rugare. Verenga. Chokuti iye wakaratidzwa panyama. Chokuti iye Kristu Jesu wakaratidzwa pachi? Ivo Mwari vakaratidzwa panyama. Hakuna anoramba kuti chakavanzika ichi chikuru. Rugare. Kuti Kristu Jesu wakaita sei? Mwari vakaratidzwa panyama. Hakuna anoramba kuti chinhu chokunamata Mwari rugare. Family. Wakaruramiswa pamweya. Wakaruramiswa pamweya. Wakaonekwa navatumwa. Zvakaita Mwari manje. Eh, Mwari vanowanika pese pese. Izvozvo so makabata vari kuDarwin. Anokudza kuti Mwari ari pano. Muzive here? Wakabata ari kuGweru. Mwari ari ku rugare. Saka zvinokunetsa manje kuti uti kana Jesu ari Mwari ari panyika panapa sei aizoti kuna baba vangu vari kudenga iye ari pano panyika anowanika kwese. Ndoumwari hwacho ihwohwo. Rugare. Zvausingagonewo nezvausingafungewo ndozvaanoita zvausingakwanisewo. Ukada kuti vhangeri rineka senzi hama dzangu. Hameno zvako. Rugare. Rugare. Senzi dzevanhu dzakasiyana naMwari anobva ati kufunga kwenyu kwakafanana nekuti kuparadzana kwedenga nenyika ndozvakaita pfungwa dzaMwari nedzemunhu. Rugare, rugare. Ukatorisa musenzi yenyama nekuti takapiwa senzi dzenyama dzekufunga nadzo, saka izvozvo ukada kuti zvimeke senzi kwauri iwewe zvinokunetsa kuti Mwari sei ari kuzonzi iye ari kudenga pano panyika futi aripo, ubva muti kugweru aripo futi Darwin aripo. Izvozvo bata vanhu variko vari kudza tiri pachechi panapa tiri kutoprofita izvo. Rugare kunobva achitoprofitawo futi kupi ndoumwari hwacho iwo. Rugare. Haleluya. Haleluya. Chakavanzika chi? Chokunamata kuti iye Mwari wakaratidzwa pachi? Panyama. Rugare. Haleluya. Haleluya. Saka tenzi Jesu manje kana usingazvizive zvinhu izvi zvichakupa confusion ende unobva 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 watoenda kunorasika straight. Rugare. Haleluya. Haleluya. Yataura pachena hama dzangu kuti pakutanga rakanga riri haleluya. Ndoidzokorodzera. Rugare. Rugare. Ndoidzokorodzera. Rugare. Haleluya. Iwe famba. Haleluya. Haleluya. Tenzi wakanaka uye wakarurama. Kutizivisa pamusoro peshoko iri. Ngazvikujekere hama yangu. Rugare. Usava nemwoyo unokakavara. But ngazvikujekere. Rugare. Rugare. Ndoziva pakati pedu hama dzangu mumwe anogona kuvengawo. Iyeye anoparidza. Rugare. Haleluya. Vachitoziva kuti uyu anoita sei? Rugare. Mumwe anotonakidzwa nazvo. Rugare. Rugare. But panapa panotsvakwa nevhangeri panotsvakwa mbeu yokuponeswa. Rugare. Haleluya. Vhangeri yaMwari iri kutsvaka vanhu vanoponeswa vati vakanyorwa zita ravo mubhuku youpenyu. Vakarinzwa iroro vanoziva kuti a iri nderekumusha kwedu. Haleluya. Vakanzwa rimwe vaziva kuti iri harisiri kumusha kwedu. Rugare. Haleluya. Vane mazita akanyorwa mubhuku youpenyu ndo anonzwisisa nokuti Jesu anoti dzangu hwai ndodziziva nemazita adzo, idzowo dzinondiziva, ndinodzifudza ini ndiri mberi idzo dzichitevera. Rugare. Haleluya. Haleluya. Anobva ati kuvaIsraeri, ndichauya nerimwe boka risiri rino, kana ndichava nedzimwe hwai dzisiri dzedanga rino, kuti ndiriite boka rimwe. Rugare. Haleluya. Haleluya. Tenzi wakanaka hama dzangu, nokuti vanozvionesa pachena kuti ndiMwari. Unoiona vaFiripi 2:7 inenge ichiti Mwari rugare. Haleluya. Wakaburuka kubva kudenga wakazviita muranda kuti afanane nevanhu. Rugare. Kuti aite sei? Afanane nevanhu. Andoye chiprofita chairohwa here kumashure uko kuti Mwari vakati ngatiitei munhu nomufananidzo wangu. Rugare. Zvakaitika ndezvekuti Jesu paakauya panyika akazvitransfer ndobva azviita munhu, ndobva afanana nomunhu, agona kufanana nomunhu. Izvozvo ndozvaakavinga panyika kuti kana ndichinge ndagona kufanana nomunhu, iwowo hausisina complain kana kwakumusoro kudenga kuti mada kusikwa panyika apa vakadzi vanga vachipona vachipfeka tumini, ndosaka musina kupomba. Rugare. Haleluya. Saka nawe ikoko manje anobva akuudza kuti iwe ndakatombobvapo panyika, Mariya akatouya. Rugare. Achitonzi chifeva akatouya akatondizodza. Rugare. Saka chii chakutaura zvekuti kamini kaita sei? Rugare. Haleluya. Kozi vamwe vachienda kana macomplaints kuti vakadzi vanga vakanaka vachizora mafuta uye vachipfeka tumini, ndosaka ndakapomba. Saka Jesu manje gona kufanana nemunhu. Imwe chapter inobva yati zvese zvinonzwikwa munyama naShe Jesu akazvinzwawo. Akagona kufanana nomunhu. Ndizvozvo. Ndosaka akatonetawo aizogara patsime. Munhu akaziva urwere. Rugare. Hariruya. Rugare namai apa. Rugare. Zvese zvezve Jesu akatozvinzwa. Mwari wacho wakatozvinzwa. Nerufu. Ndosaka akati regai ndirinzwa rufu rwacho asi rufu ndicharikunda kuti munyatsoziva kuti haa ndini kakutanga nekuguma. Rugare. Hariruya. Hariruya. Ndokuti unopomera kuti hasha. Hakuna chasina kunzwa. Rugare. Hamuna kuona here panguva iye angaita kupushirwa kumawere. Rugare. Hanzi varume vakawanda vakauya so vakatanga kumupusha kana vakatanga kumusunda vachida kumukandira kumawere. Iye akabva apfuura nepakati pavo akati vapfana zera renyu ndiri Mwari ini. Rugare. Akavaratidza kuti ndiri Mwari but waakuda kuenda manje ndopaanozongobatwa na ah, 2 minutes. Ndobva ati uriko padanda. But apa paipushirwa mawere aya. Akati asati akwana munofana zvinhu. Rugare. Hariruya. Achingona kushowa vanhu kuti ndiri Mwari ndinowanika pese pese hamuna kumuona here pamusoro pemvura achifamba. Handi pane vamwe here vakuita ufeki dzokugadzira zvimaswimming pool vakufamba pamusoro ipapa vachiti kufamba pamusoro pemvura munonyura. Rugare. Hariruya. Hamufambe. Jesu akakuitirai zvimwe zvinhu zvokuti example yekuti kana mukanamata zvakaita sei hamusvike pana Mwari. Rugare. Kana mukatonamata nemhando ipi pamusoro pemvura hamuite sei? Rugare. Nokuti anokudza kuti kana ukanamata kana ukanamata zvakaita sei hausi Mwari. Rugare. Pane munhu anganamata kusvika ava Mwari. Rugare. Iye ndiye Mwari wacho. Rugare. Haunamate kusvika wava Mwari nokuti Mwari haana mate hama dzako. Rugare. Ukatosvika pana Mwari zvaguma zvokunamata. Kuti Mwari haana mate ukangosvika pana Mwari zvaguma zvinoita sei? Ndosaka akaifamba nevadzidzi vake, vadzidzi vake vanhu vakatanga kubvunza kuti ko ava sei vadzidzi venyu vasingatsanyi? Vainzi havatsanye kana chikomba chipi vanotsanyirei? Rugare. Hariruya. Hariruya. Wakangosvika pana Mwari kunamata kwete. Iye wacho haana kunamata, ndosaka asinganamati, anamata. Rugare. Iye haana kuita sei? Iye wafambe vaTesalonika. Rugare. Famba. Imwe tsamba yakumbirwa. Yakumbirwa ndiyoyo. Famba. Five. Wana vaTesaronika, vaTesaronika 5 Yes. pavhesi ra 3. Tomuka naye pavhesi ra 3. Kana vachiti rugare, Kana vachiti rugare nokugarika. Famba. ipapo kuparadzwa kuchakurumidza Ipapo kuparadza kuchaita sei? Famba. kuwawira sokurwadza kwomukadzi une mimba. Nekuti Jesu ndiye chiedza. Saka apa pakutaurwa kuti kuchakurumidza kuparadzwa rugare. Hariruya. Famba tinzwe iwe. Pakoma inoti Yes. havangatombopukunyuki. Ivava hapukunyuka hama dzangu. Famba. 4 vhesi. Yes. Asi imi hama dzangu, Right. Hariruya. Amen. Hariruya. Amen. Pakutaurwa manje kuti asi imimi hama dzangu nokuti inzwai pane chakavanzika chimwe chiri papa. Rugare. Famba tinzwe. hamuzi murima Imimi hama dzangu hamusi murima imimi. kuti zuva iro rikubatei sembavha. Rugare. Amen. Hariruya. Amen. Handi vanhu vanoti Jesu achauya sembavha. Mashure kwacho vaverenge zvakanaka here? Rugare. Hariruya. Amen. Zvinotonzi rangarirai kuti Jesu achauya sechi Sembavha. sembavha. Asi imimi hama dzangu hamusi murima kuti zuva iro rikubatei. Rugare. Amen. Hariruya. Ah. Zvichiratidza kuti vari muchiedza manje. Zuva iroro harisi kuzovabata sembavha. Harisi kuzosvika sechi Sembavha. unenge uchinyatsa waona uchitoziva kuti ari kuuya. Vanobatwa sembavha ndo vari murima. Rugare. Amen. Amen. Mazwerana mai. Musazonyepurana kuti zuva raJesu richauya sembavha kunani. Panyatsa patsanangura kana papatsanangura kuti riri kutaurwa kuti kana riri murima ndo vaya vasiri mushoko kana kuti vasinganzwisisi ndo parinosvika sembavha nokuti vari murima. Rugare. Amen. Rugare. Amen. Saka ndichitaura rima tiri kutaura nezvei? Rugare. Kana tichitaura rima tikutaura pamusoro pezvivi. Rugare. Amen. Kana uchipomba ungori muchi murima. Rugare. Ndosaka Bhaibheri taiti kana tsamba ichitaura nhau yekuti musavidze zuva makatsamwa, imi motarisa chizuva ichi chiri kubuda kumabvazuva chichienda kunyura pasi uko, moti "Ah, ndazvisunungura. Handina kuvidza zuva. Iri kutaura nhau yerima chete kuti munhu ari kutaura nhau yerima chete kuti kana redesoneke richi wavidza zuva chiedza hachichavapo wamurima wamuzvivi kana uchinge watsamwa uchenjerera kupinda muchi muzvivi rugare harirere tiri kuti jesu ndiye chiedza pambe 5 vhesi Yes. nokuti imi mose muri vana vechiedza imi mose manje mavana vechi rugare nati jesu ndiye chi Chiedza. famba tizwe navana vamasikati navana vamasikati anani anofamba masikati haangagumburwe Ndizvo. fambe hatizi veusiku isusu manje hatisi Kana veusiku verima. kana verima rugare rugare musazondisanganisirawo nemi kana muri werima ngoti hatese tiri murima tese tiri murima inini handisi murima Ndizvo. rugare Amen. unoziva kuti pane vamwe vanhu vanofamba vachingoti tese tinochiva panyika pana hapana murume asingachive saka kuedza kutaura kuti tese hatiende kumusha rugare achingoti hama dzangu pane vamwewo rugare unogona kufamba uchiti hapana mutsvene panyika pano pese iko kudenga kuchinzi kukuenda vatsvene saka anyepa kamwana rugare harirere unogona kufamba nenhema hama dzangu ndaitomboshuwa kuti "Ah, hama dzangu dai tichiti mugodhi yese bvangonzi pamwe chete wu tomonamata tese muno muhetikrifu muno rugare unogona kufamba ka uchiti ndiri kumhanya uri hwani so kana kuti uri kuvekereki uno lababa ndofamba wozosangana nevamwe mairi wakambomhanya here uri murodhi uri hwani so uchiita zira uchiti ndikufamba but ukazoona mumwe manje achikuti bhu anondikunda munhu uyo rugare haleluya haleluya nokuti kana muri mumakereko munokutoti ndikurova but ukazosangana nevamwe ndikuvazoona kuti akomana pandiri panapa panaita zvakanaka rugare ende mumakomo umu wakarara so uri kumba kunoku unenge uchiti ha hakuna arimo hakuna arimo but buda ona ungoti pavherechen apa panodzivechirwa kana ipapa ndopanoona gomo risati risvike saka ndikuiteko ini rugare hariruya Amen. hariruya Amen. hariruya Amen. saka kuushe hwamwari varipo vakagadzirwa kuendako ivovo vane mazita avo mubhuku yeupenyu vabatidzwa 6 vhesi naizvozvo ngatirege kuvata savamwe asi tirinde tisvinuke 7 vhesi hariruya hariruya Amen. hariruya hanzi naizvozvo ngatimukei tirinde tirege kufanana navamwe vari pahope izvozvo rugare Amen. hariruya Ah, mwari wakanaka hama dzangu kutoziva kuti jesu zvinhu zvakatooma rugare Amen. hariruya Amen. uye isusu hatisi muchi Hatisi murima. murima rugare hariruya kana wanguva mwana komana wamwari chapta inobva yati imimi varume navakadzi vose vakateerera haleluya iyo manje inenge yakapotwa zvisiri izvo nevamwe makaverenga zvakanaka inoti hakuna anouya kuna baba anouya rugare kwete anoenda kuna baba verengei zvakanaka musamhanye kana muchiverenga inoti anouya kwete anoenda kuna baba asina kuenda kwandiri vekwaita wrong anouya kuna baba rugare inoti anoita sei anouya nokuenda zvakafanana here ukangoti kuenda chete meaning yacho yatopesana saka ari kuti inini ndini baba anouya kuna baba rugare Ah, rugare zvinhu zvacho anzaniko filipo anozopfuurira kumberi kwacho achiti ishe tiratidzei baba nokuti anga asina ziviso obva ati iwe ndakava newe nguva yese yakareba iyi usinga ona inini ona chi nguva yese yakareba ndiinewe but nhasi ausakandiziva iwe miri Angatoti ndine zvichemo zvangu. Hai, she tiri kuona imimi. But zvaringana manje kuti muchitiratidzawo baba akati "Ah, kugara kwese kwanoitwa kwausati wandiziva. Saka kuti chii? Hamuna kunzwa here mbavha mbiri paya paya? Inogona kukundaika imwe mbavha paya paya. Handi yakarwa nechizaruko. Yakati aiwa. Hautye Mwari. Ari kutongwa pamwe chete nesu. Ah! Mbavha yakazarukiwa akati Jesu uyu ndiMwari. Hanzi haungatye here Mwari ari kutongwa pamwe chete nesu asina mhosva. Rugare. Hariruya. Hariruya. Atanzi chiedza hama dzangu. Iyo. Ndiyo imwe tsamba. Yes. Luka 2 pavhesi ra 29 musoro shoko uripo kuberekwa kwaJesu Kristu. Hariruya. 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 Ndazvinakidzwa ndinonakidzwa nechapter yatsike namaruva. Chiedza chako kana riri rima. Iguru. Rima racho iguru sei? Zvekuti wachipinda zvimwe zvimachechi chechi izvi. Ah, rugare. Alright, regai nazvo. Vanhu vakawanda vanogumbuka. Rugare. Rugare. Uchipinda kuye kwangu uchitaura kumanjuzu kuye kuye. Handi ndochiedza chako chaunenge uchiti ndochiedza. Ko kana riri rima, ndoguru sei? Rugare. Rugare. Nokuti unenge wakutengesewa zvimachira zvimwe zvitsvuku so, zvimwe zvewhite, zvimwe zvered, zvimwe zvacho zvepurple, zvimwe zvegreen. Rugare. Ari mara chinokura. Rugare. Nokuti unobvisiwa bhutsu so uri murume mukuru wakanyatsonaka nekwatiwoyo nebhutsu yakanaka wakunzi kumura. Anenge achida kukuwachisa. Wonzi pinya chitrauzi ichocho. Rugare. Unenge waine hama motikari yakanaka iri apa iri dzi. Wanzi ndakubvisa bhutsu. Pinya. Rugare. Rugare. Ndonge twakunanga zvezvo zvimwe Unozongoona kuti kune matombo, unozongoona kuti kune zvimahari nezvirongo. Ikoko chiedza ichocho kana riri rima. Vakazopanduka kandovata kuti vaprofita munomu nokuti ndakatombokokwa neumwe mukadzi akati kwedu uku kune vamwe vanoona but anoona nedhimoni renjuzu. Ndakati "Ah, pamangoti renjuzu ipapa kuona kusisina basa. Rugare. Hariruya. Kana ukangotanga kutaura kuona chete, kuona kwachita kunzwisa kuti kwabva kunani, kunyange zviri zvokuti ambuya ako anonzi Rosemary ndobva tati hongu. Tikazotsvagisisa tikaona kuti zvabva panjuzu. Inhema zvese vataura kuti Rosemary ana ambuya ako hazvisina basa. Ndonhema dzacho. Rugare. Hariruya. Hariruya. But manje vanhukadzi vedu ava vanobva vati "Ah, iwe baba mwana ka uyu anoona atitaura nezita romwana wangu anopfa mwana uyu." Rugare. Hanzi madhimoni emanjuzu mazhinji achakawandira kuvakadzi uku. Kunyanya rugare. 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 Hamuzvizive chete asi ndokwazvakaita sei? Oh, munozviziva? Ah, maitiri mwana waona. Ava vanonyanya kuverenga. Rugare. Ava vanonyanya kuverenga bhuku ndosaka achizovaona. Ngozi muprofita anofanira kunyatsa kuongororwa kuti haasi madhimoni enjuzu aya. Rugare. Rugare. Anokuitisai zvese zvese so wakudyisiwa ndihove kana usingabereki wobvanzi rwati hove mumvura. 6 unobereka wana 6. Rugare. Famba nechijira chegreen muno mukubasa kuzviita zvakanaka. Rugare. Unofanira kuti ugeze. Baba rino ndakanzwa mumwe achitanzi geza shuga kuti bonus ibude. Tenga 2 kg yeshuga. Pamwedzi wese. Shuga handisi handisi kugeza. Rugare. Ndakatoiwana ndikushaya kutoti vapfana vajebota. Inini shuga handisiti. Hariruya. Wobva pwanyira kana zvimazai pamusoro apo pachikaka kuti mweya mutsvene auye. Rugare. Hariruya. Zvese izvozvo unofanira kuziva kuti aya amene manjuza nokupwanyirwa mazai nokuiswa inonzi waini nokuiswa inonzi rugare. Rugare. Pane mumwe kawatakazobatsira. Sorry, mama wangu, ava vanenge vasingadzizive mama wangu, kana kuti kwanisa. Rugare. Saka Kutenda Mwari. Vari kurova zvinhu zvinhu. Ndiri kutenda Mwari. Tingokurumidza kupedza. Rugare. Haleluya. Tinoverenga kuti chete. 29 vhesi. Yes. Zvino tenzi muranda wenyu ngaaende. Uyu Simeoni manje anga achitoonesa kuti uyu ndichi Chiedza. rugare. Achitonamata akamubata fambewe. Ngaende hake norugare sezvamakareva. Ngaende zvake nerugare sezvamakaita sei? Sezvamakareva. 30 vhesi. Yes. Nokuti meso angu aona ruponeso Nokuti rwenyu. meso angu aona ruponeso rwenyu. Famba. 31 vhesi rwamakagadzira pamberi pevanhu vose. 32 vhesi. Yes. Chiedza Ichocho chokuvhenekera chiedza vahedheni chokuvhenekera vahedheni nokurumbidzwa kwavanhu venyu vaIsraeri. nokurumbidzwa kwavanhu venyu vaIsraeri. Rugare. Amen. Jesu akaitirwa chiedza kuno kuvahedheni. Rugare. Haleluya. Kana tichitaura vahedheni kutaura vasiri vaIsraeri vese. Vese vasiri vaIsraeri vese vavachi kusvika nanhasi. Nokuti kana muchingoti munhu asinganamate ndiye muhedheni haa. Ndinowamukalevhu kacho. Rugare. But kusvika tese iwe une ganda rako demero uri muchi. Rugare. Machaina machi. Rugare. Amuri mahedheni ese. Rugare. MuIsraeri chete ndiye anga asiri muchi muhedheni. Rugare. Saka Jesu manje aku rugare. Chiedza chokuvhenekera vachi vahedheni akasikwa kuwa nokumuka pamwe chete manje navaIsraeri vose. Rugare. Haleluya. Haleluya. Ndiye Mwari wacho hama dzangu. Rugare. Ndiye chiedza but iye manje anozokupawo simba anozombokuti nemiwo muwe chiedza zvino kana rugare muchava kana anzi kana mwenje watungidzwa haungazoiswa pasi pedenga but unofanira kuti uiswe pamusoro kuti uvhenekere. Rugare. Haleluya. Zvino kana iwewe wane chiedza kana kuti chiedza chamauri sei uri kuisa pasi pedengu iwewe? Rugare. Maika muzungu mapiwa chiprofita kuti muone ziso ribude rione vakadzi ava vamwe vacho vana vanenge vakatendeka kudai so vamwe vakadai but imi matopiwa muchitoona kudai mobva magara pasi muisa chiedza pasi Akubvinira. maisa pasi pedengu. Rugare. Hazvina zvazvinobatsira. Rugare. Vamwe takapiwa zvokutaura izvozvi zvokutaura tichiparidza izvozvi mii makagara muchingodaira hemeni ndo zvatakapiwa tikagara pasi taviga chiedza. Rugare. Haleluya. Haleluya. Iwe kana wakapiwa zvokuimba ukagara pasi waviga chi mwana mai vangu vari kutomboimba imbawo vari kuburitsa chiedza cha rugare zvakapiwa vari kuzviburitsa chiedza. Rugare. Haleluya. But pane mumwe akazvipiwa chaizvo. Rugare. Haleluya. Iyo fambe. Yes. Rugare. Tsamba una profita Isaya. Yes. Soro shoko kuuya kwaMesiyasi kuno. Uyu Isaya akanga atozviprofitawo kuti ari kuuya ndiani. Zvanzi ndiani? Messias. Rugare. Rugare. Tifambe tinzwe. Tuvhesi vanhu vaifamba murima vakaona chiedza. Vanhu vaifamba murima vakazoona chiedza chikuru. Vaigara munyika yomumvuri worufu. Vaigara munyika yemumvuri wechi Werufu. werufu. Vakapenyerwa chiedza. Vakapenyerwa nechiedza. Rugare. Haleluya. Haleluya. Donzvo huru nderechiedza uye kuti Kristu ndiMwari. Rugare. Amen. Famba tinzwe. Tiri vhesi. Yes. Makavanza rudzi. Makavanza rudzi. Makawedzera mufaro wavo. Makawedzera mufaro wavo. Vanofara pamberi penyu. Vanofara pamberi penyu. Sokufara kwavanhu panguva yekucheka. Sokufara kwavanhu panguva yekukohwa. Rugare. Amen. Famba tinzwe. Sokufara kwavanhu kana vachigoverana zvakapambwa. Nokuti makavhuna joko raivaremedza. Yes. Netsvimbo yaivarova mapfudzi avo. Yes. Neshamhu yaivamanikidza Yes. samazuva avo vaMidhiani. Yes. Nokuti shangu imwe neimwe yomurwi yakatsika nokutizira. Yes. Nenguva yakanyikwa muropa. Yes. Yapiswa Yes. chaso nomoto. Yes. Vhesi. Nokuti takazvarirwa mwana. Inzwai pakunzi hanzi nokuti takazvarirwani. Ndiana kuprofita Isaya. Rugare. Hanzi nokuti takazvarirwa mwana, famba. Takapiwa mwanakomana. Takapiwa mwanakomana. Ane zvinhu tu zvataura. Nokuti takazvarirwa mwana, tikazopiwa mwanakomana. Saka pane chakazvarwa, ndobva vazopiwa mwanakomana. Rugare. Hariruya. Ndati takavanzika chikuru. Andisiri nyika yezvataura pachena. Tazvarirwa mwana tikazopiwa. Mwanakomana aita zvekupiwa. Rugare. Hariruya. Hariruya. Amen. Inofamba chi- Umambo huchava pafudzi rake. Umambo huchava pafudzi rake iye mwanakomana. Zita rake richanzi Unoshamisa. Chinzwai manje, chinzwai, chinzwai kuti unyatsonzwisisa zvinhu zvatiri izvi. Ichokwadi. Rugare. Amen. Hanzi zita rake richanzani? Unoshamisa. Mama. Gota. Gota. Rugare. Achanzi ndi? Gota pakutanga pakutanga. Rugare. Amen. Izita iri. Rotikana uchinamata unogona kuti kuna gota. Rugare. Yo vamwe. Mwari une simba. Inzwai. Vanoramba vese kuti hasi Mwari. Hanzi Mwari anoda Mwari ane simba. Ndo zita rake rimwe kuti Mwari ane chi? Ane simba. Baba. Baba wokusingaperi. Aptoperi. Hanzi baba wokusingaperi ndo rimwe zita rake. Rugare. Hariruya hariruya. Baba wokusingachose. Singaperi. Ah, imi. Kunze kwake kuna umwe here? Hanzi baba wokusingaperi iyeyu. Rugare. Famba. Muchinda worugare. Iyeye manje hanzi muchinda wechi. Rugare. Hariruya hariruya. Ayo baba tuzwe. 7 verse. Yes. Kukura kwoumambo hwake Kukura kwoumambo hwake nokworugare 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 hazvina magumo. hazvina magumo. Rugare anobva kusingaperi achienda kusingaperi, zvokuti iwo kana ukafunga nenjere dzako so unogumirwa kuti iye Jesu wacho kana Mwari wakabva kupi. Izvozvo chete zvinokuudza kuti haunogumirwa.